Previously on Rwendo the Journey. Zitwa ndinaita Love Mo Maushe. Maushe muimbi wesungura. Anoimba nechikwata chinonzi Mpanda Wana Express. Tiri kuyawo nesungura yedu musambo wakati siyanini ama jaira. Ya pavaimbi vandinoyemura inini panumber 1 pana murume watinoti Alec Macheso anova baba Sharo. Kusungura ndingati ndiye murume waandakaisa panumber 1. Tichizodzika kumashure pane vaimbi vakaita sana Dembo. Tikatarisa mukore uno dzimbo dzavo dzichiri kurarama, tirikwanisa kudzinzwa, tirikwanisa kutoti taedza zvedu asi maitirwa zvakaitwa. Saka ndingati kunyanya pari zvino pavarume vaviri ava vanondiitira zvakanaka, ndinoda kudzidza zvikuru kubva kwavari. Kuenda kushow ndara hapo unzwa pane metime yekuti taiti tainotanga kuridzaka ndio wasata uya pa stage, so ndakatomboita time yekuti tenge tiridza zvedu, but nerimwe side nenda katarisa kuti alright tikuridzaka kuti pa akweti complex kandi kupwa tikuridza tozvati ndi wanopinda nepapa vanhu vese vachamhanya uko kana kupinda. Ndatombofungidzira kuti pane pa achangoburikira kuti hano mudharadi mudharawe chiridza isonge yake anzi ndara svika paka mota panza chiridza yaiwo anzi kufarira kutanga nesonge nonzvunga kaviri kana kuti mets kadi amazino diwa kwese kwese kwa mori mati pana nyika starangu ndinonzi Spencer Kumlani rekubasa ndinonzi The Bolt Cutter ndino ridzani kutakataka express ndotungamirwa iyo na Peter Moyo. Right, ini ndakaberekwa ku Mazoe gore ra 1980 ndikadzidza ikoko zvakare. Zvemusic ndakazozvitanga muna 1996 mushure mekudzidziswa mabrothers angu aridza magitare. Kumba kwedu ndokune bhendi rinonzi Gakamoto Jumbo Stars rakaridza song inonzi Chiramwiwa. Vazhinji vanoziva ichinzi munhu akanaka ararame, asi inonzi Chiramwiwa song iyoyo yakamboita mukurumbira even nanhasi. Vakomana ivavo ndo vakandidzidzisa zvemusic izvi, asi kuburikidza nemisikanzwa yandaitoitawo kuti vakaenda kubasa zviya zviya izvi kozva ishanda pamaini kujongo Mazoe maini vakasiya magitare avo zviya zviya mumba ndopandaingotorawo ipapo. But chaizoshamisa ndechekuti pavanodzoka vaizonzwa kuti gitare riri rakudhisco darambochumwa chumwa chii chaitika. Saka nekuda kwekutozoona kuti munhu anenge ane chido chekuridza magitare ndipo wakatanga wadoo ndibvunza kuti aimbobata timboona kana une zvaunoziva. Ndipo wakatozoshamisika kuti unoti asi munhu wekau anenge ane karuzivo zvaari kuridza zviri kuzvitora kupi. Ndipakapindura ndanga ndichizongozviita ndega. Alright, ndokuzotanga kunyatsondidzidzisa chaiko chaiko kwavakaita. So nekufamba kwaita time ivo sebhendi ranga rakakwana zvaro 1993 ndipo wakatanga kuita rekodhini yavo. Inini ndakazovajoina muna 1998 ndo yanga iri first time yangu kuridza gitare zvekuenda pamberi pevanhu. Handichiri chidiki ndaitoridza gitare ndakagara pacrate mupawa zvezvo ndisingakwanisi kuriisa kana pabuild ndaibvunda pamupacho nekurema raindiremera gitare. Saka 1998 iyo ndiyo ndakatanga kurekoda ndichiridza lead Gakamoto Jumbo Stars ikokoko. Saka 1998 tati chovhei chovhei zvedu. Sebhendi randanga ndajoina rakakwana, ndanga ndisiri munhu akavamba chikwata chiya chiyachi. Ndakangopfuurawo nemo mukundidzidzisa kwavakaita ikokoko kusvika kunana 2000 ndopandakatanga kushanda namukoma Somandandebe.
ndiriko koko ndai za lead guitar ndichiridza zvakare marithim ndokwanda kasangana u na mukoma tonga imoyo tichita mashows takabatana ne Denda Brothers takaita mashows atikambotowa muno muZimbabwe tikaenda kuMozambique patakaenda kuMozambique takanoita two shows takaridza kuchimoyo tikaridza ku Manika saka mukushanda kwandaita ikoko taingoita zvezvo kuti taichinjana magitar pane mamwe masongs ndairidza lead pane mamwe masongs ndairidza rhythm then patotanga session ndairidza zvakare bass saka tabva kumashowezi ikoko tadzoka kuno kuZimbabwe tipanda katumirwa mukoma naye panganai munene mavhurambudzi vachinzwa inzwanisitari kuti mavara akazoshaika zvake ndiyo ndakatumirwa kaya kanditsvaga kudzora sekwa katano mukoma tonga yavaroda kutaura newe tine show kwamachokoto saka vati ndiuye nauye ikoko tiningirikini tikurukure navo yavaroda kutaura newe ndokuenda kuenda kwandakaita kuLandview kwavairidza ndokandasvika ikoko andakatosvika zvavo vachiita sound check nevakomana vavo vapedzaita sound check vakandidana tikaenda kumota kwavo handi vatotiraivha kuti handi tichitaura ndirikuenda kutaura ndoda kunogesa kuhotel ndozodzoka vozoiti kana vabva kukwekwe vachiridza muHarare vaigara kuhotel pains pa 5 avenue kontiteneski vaigara ndokutanga mutsananguriro ano ndakakuona kuese kumashows kwataifamba uko nakuruva wangu nasomo kuri sei nokuri right hano ine ndine dambudziko ndikutsvagawo munhu akaita sewe because ndakaona uchiridza lead uri kuridza rhythm uri kuridza bass saka handizivi kana uchikwanisa kuti tingashandidzane ndikati hano handina hangu dambudziko ndikatenderana navo ndokundipa basa kwavakaita apa yanga ya soon after Samanyemba ndakajoina Utakata Express saka tatishandei saizvozvo izvo pakazo vamukoma nainzi Ronnie Mitindo paalbum rinonzi Chingwa ya pana Chingwa takaridza tese paina Ronnie kusitanga takuchinjana bass ndikatsikisa masomo inonzi London ndakaridza rhythm then inonzi zvinoita murudo kana kuti chiuya wakabata mwenje ndakaridza rhythm ndikaridza ndini bass zvakare pasomo iyoyo then dzimwe dzinoti ndinde makuropoza achatana ndaparei dzakaridzwa na Ronnie saka tichangoita albhamu iroro Ronnie ndopaka zvirumura kati hano ndafunga kunodi kunozvimiririra ndiite bendi rangu Ronnie akaoneka ndokuenda kwaakaita saka makore atichovhei I'm sure 2002-2003 ndo pandakaaprochawo zvakare mukoma Lake Macheso vakandigamuchira ndikauya ndikashanda navo close to AA handina kutsikisa zvangu neokestra mberi kwazvo but ndakaitoitawo mari yesaus paalbhamu rinonzi Vakukuri Kukurai ndokuri masongo andaibatawo tichiita mari yesaus saka handina kuzogarisa zvakare kause diwa wakabva wanditevera vakati no wanga waita hako muvhu yako yakanaka yekuti unojoinawo bendi hombe ishuviro yako kuti ushandiwo nevamwe vaimbi vane mukurumbira samukoma Lake Macheso but mamirira zvakaita panapa ndeyekutoti zvinhu zvangu panapa zvandiremera ndokumbira kuti udzoke because even mashows angu this week handisikwanisa kumaita handina munhu anondidzira bhesi dewa ndokudzoka kwavakaita ndokuvafonera mukoma Lake Macheso ndokumbirawo Spencer andibatsirawo kuzvinhu zvinondimirira zvakanaka because mukomana wangu webhesi haasisipo iko zvino saka ndifana ndatofonerwa tandori mota tichitoenda kumukombi yekwesitombekwazvo tichitoenda kushow andibva mukoma Lake wafonera mudara tsanduko ndovavanotaura kuti hano ndonhau iripo saka iwo chisara chienda kuti unosangana tonge anomubatsira chii purogiramu yake weekend tozobatana kana mapedza handina kuramba ndakazvipfuma ndikati alright it's okay ndobva ndanosangana zvakare nadewa ndobva taenda kumashows atakaenda takanoridza kumandaroini tikanoridza kucentenary tikanoridza kurafingora tichipedza weekend iyoyoyo ndiwo ndobva kandiishamari ndozoziva kuti zvinorwadza kuti izvezvi next week nditange kuita mumashows zvakare nditange nditsvagana nomwe basemen iwe uripo handisi kuona zvichindiitira saka ndandichikumbira kuti kana iri nhau yemari ka chitaurirani panhau yemari tinzwisisani uchingoshanda zvakare kuno kupemanent ndikambotsika tsika ndikati ndodiko
ndikuzongochizvona kuti hano bose vakangoti convince wo ha vakanditaura zvimwe zvandakanzwisisa bose mashandira ataita ku orchestra mberi kwazvo ndekuti tanga takawanda vanhu vanoridza magitare saka pane pamwe pacho show yagona kutopera ndakagara ndisina kutoridza kana kusatoridza zvachese weekend yacho yese zvaiwanika kuti tanga takawanda saka ndokudzokera kwandakaita zvakare kuti tanga taka express ndigoshanda nadewo kusvika pavakashayika So pavakashaika takango tishande mazuva mashoma shoma ndobva ta approach wa zvakare na Ndandara Energy Mutodi ndofunga kana tishanda kanyi kana chatinotarisa kuti upenyu hwedu kuvana vatinawo bosi tiri vanhu vanenge vane mhuri vana vandichavasiya vachigara pai kana rimwe goro ndashaika hazvizikani saka contract yandakaita na Ndandara Energy yanga ine stint nemutikari saka zvino izvozvo ndo zvakapa kuti ndimbobva zvakare kuna Peter but kubva kwatakaita kuna Peter vanhu vakaitora sehondo asi yanga isiri hondo because Peter ane mari akawana mukubva kwatanga tichiita inini nashiga na Gaison Sixpence tichienda kunoita Mutodi Express sakawo bad news kuvanhu vaifarira kuti akataka express kuti hano matisa mwana mazodi but yanga isiri hondo because na Peter tandagara pasi tikavirana kuti hano ndo mamirira zvakaita ndokubva taenda kuyakuya tisati tapedza contract yaya inezi akati hano inini wakumanaka ndauda kuconcentrata ndipedze chikoro changu ndakunoita zvepolitics saka makasununguka zvakare kudzokera kunoshandana naPeter kana achikugamuchirai tikati hamwe hazvina dambudziko ndokutaura kwatakaita naPeter zvakare ndobva tadzokera kunoshandana naPeter kusvika pari zvino ndiye wandoshanda naye ndo bosi wangu izvezvi Okay, panguva yakashaika dewa paya paya, zvino zvaka zvakaoma zvishuwa kuti takuenda kushuwa ndara hapo. Unzwa pane metime yekuti taiti tainotanga kuridzaka dewa asati auya pastage. So ndakatomboita time yekuti tinenge tichiridza zvedu but nerimwe side ndakatarisa kuti alright tikuridzaka kuti pa akweti complex kandi kukwa tikuridza tozvati dewa vanopinda nepapa vanhu vese vachamhanya uko kana kupinda. Ndatombofungidzira kuti pane paachangoburikira kuti hano mudharadi mudharauye chiridzai songwe yake anzi mudhara asvika pakamota panze chiridzai yaiwa anzi kufarira kutanga nesongwe inonzi funga kaviri kana kuti mets so taitozva tikatoridza songwe iyoyo akutochiuya pastage saka zvino izvo zvakati tinetse hysterici zvakatitambudza kwenguva yakareba kuti unenge uchingofungidzira kuti haachangoburikira anovazvona Asi tati chovei hazvina kunyanya kuti torera nguva because Peter wacho vanhu vakauya vakamugamuchira. Matezi tanga chaiwo chaiwo. Zvekuti patakazenge taakuchifamba apa zvanhu zvakareruka because vanhu vangu vabvuma kuti aiwo tongaya moyo afa pana Peter saka ngatisapotei mwana wake. Saka hatina kunyanya kusurukira because mashows yedu mazhinji angangori mafull house. Because vanhu vaida kuona kuti tongaya akafa kune mwana wake ari kuimba handi. Saka kuwanda kwevanhu mashows yedu ikoko quite motivateawo. Tanga tisinga chafungi zvakawanda because even mariwo taitotambira mari zvakangofanana ne time yadi wapangwa chiri because vanhu vaitisapota mapromoters vachitipa mashows tichidi tichishanda saka hazvina kunyanya kuzotiomera stereki okay zviri sei Wilton Hove Right mbunzo wako wepa patakanzitiridze pakashaika dia watiri kumbizo stadium chaitika pepe ndechekuti unoona dewa munhu akangofa tisina kuzvitarisira kuti mukuru achatisiya ende changa chichiitika pepe ndechekuti vanhu vanoda kuda kuzvitarisa kuti dewa afa izvezvi nhasi ari kunomureplace wacho ndiani saka inini ndinindanga ndakutove patite kuti nekuda kwekuti ndinokwanisa kumbokiyakeudza rhythm ndokiyakeudza lead ipapo panguva iyo yatakanzitiridze ndaifanira kutoti nditoridza zvaitwa nadewa kushoko kuitira kuti zvibuda of which ndakanzina kuzvidzidzira saka zvinhu zvatandiri mukakaritsana kwete kuti ndakanzinga ndi instruction kubva kuna Peter because pa time yaya Peter anga asatombowa ne instruction aitoteerera isusu saka ndo zvinhu zvaindinetsa mai kuti nai why is it vanhu vari kutiforsa kuti tiridze vachizova kuti dewa ndianga achiimba ndianga achiridza lead achaita zvinhu izvozvo izvo ndiani okay Simon Charumbira Kurusei kwamuri hama yangu
Ndine mvunzo wako anoda kupindura pano. Chandakadzidza kuna mukoma Ari Macheso sekubvunza kwaita. Ndakadzidzawo zvakare kuti gitari rinobatwa sei. Especially bass. Cause my days andava join achayo chayo. Ndangatisiri bassist kubva kwese kure kwandakabva. Ndakaya zvangu ndichingorova. Zviya zvongoti 100 lead men but bass ndaikwanza kungorova manotsi apo neapo. Saka ndiri munhu yeyo aiti kana vachiridza ndinagara pa desk pa mixer pepe. Vaigona kuti uya wotonditaridza vachiridza kana pa show. Vozvaizova kuti munhu ane idea yekuita. Zvezve kuti munhu aind motivator. Vaigona kuti uya sound nyowani vari kuridza yo pa stage pepe wotoya ku mixer kwatinenge tiri wotondiratidza kuti vari kubata so. Saka ndine zviviri zvitatu. Zvandakadzidza ipapo pakubata kwavanoita ne strumming yavo ndichibatanidza one zvangu. Then kuna mukomatonga imoyo. Ndakadzidza kuti magitari pane pamwe pacho paanoda kuti uranese kampani. Kozi pamwe pacho tikada kungopaita ne tichingoti aiwa no magitari kana kuti chii. Zvine kakuti kanganisa kwazvinozoita futi. Saka tichishanda na Dewa mukuru uye akapedzera atiti munhu wese anofanira kuvhura bank account. Taitambirira mari kubank nguva zhinji. Kozi pane pamwe pacho vamwe vedu vaiti vakapiwa mari vaigonotadza kudzishandisa zvakanaka. Saka kubhengi kwaunotoenda madhamu arapo tanhasi toenda toenda kubhengi. Kozi munhu aita akangopiwa mari zvezvo kuti mapedza mashows watambiriswa mari waanayo maoko ombotanga kusarudza kuti ma 20 ndoisa kuomwe yongu. Imwe ondoisa uko inosvika kuona adzimai akashota. Paipedzera pakuita musindo kuti unozonzwa umwe munhu auya nemudzimai wake kumba kumurumudza. Mari yamatipa iyi ndizvo here? Kusvika pakazointroduswa system yekuti ano kubhengi ndokuona unotambira mari yako. Uenda nemukadzi wako ikoko munofila slip motora mari kubhengi. Plus chimwe chinhu chandakadzidza kuna Dewa. Dewa aifarira zvekuchena. Kuchena kunodiwa zvikuru cause vanhu vatinonoridzira vaivai. Varungu vedu vanenge vakachena zvishuwa vanenge vane mari dzavo. Asi unofanira kuendawo kana turi matenisi twako twakachenawo pamberi pavo wakaena wakashetikako. Wakadiwa kadi cause kuti takataka taitofamba ne ai ebendi. Sata ita shoti kata sound check tikaenda kuma rooms edu kana hotel tuno aina ma info medu toya pamberi pavanhu takadi takachena smart kuna Dewa waizogona kudzokera mba weekend yese usina mari yawana ukaenda show ine chini. Right tinashe Michael zviri sei bururu ya yeah. Mashandira ndakaita ngoma zvamandla ndinomatenda cause panguva ndaishanda navo iyoyo ndandiri handandiri mundiki zvisingaiti ya ndine zvandakadzidza zvakawanda kubva kwavari. Ndiye mumwe munhu zvakare akaita asina kuhesitata kundiunzira gitara ndachida patime iyoyo cause kwairidzwa ma 4 string aya ndofunga mabhenda akawanda muno mangu asati vakuridza 5 string bass rare. Kona soma vakatenga gitari rere vachitotengera inini kuti ndawana munhu anoriridza. Ndiye munhu akanyanya kundipusha chaiko chaiko kuti iko zvine izvi zvelead tomboendeka wa basement. Ndokwandakatangira zita iro zvakare kuti bolt cutter. Munhu uyu akandidzidzisa zvekuti even nanhasi maprojects avo ese avanorekoda. Album rega rega ndishaye 3 masongs kana kuti 2. Andinono rekoda nyangwa chirekoda one band rao andishaye 2 kana 3 masongs andinono rekoda kusvika iko zvino. Zvakare tiendawo kuna Dr. Mtodi. Zvanzvingori zvimwe zvongoti tiri vanhu vatsvaga mari music zvavo vai munhu ari talented ukanzwa kombosheni yavo ukanzwa voice racho munhu anogona kuimba. Asi zvanzviri zvekungoyambudzana kuti anova komana rafuka kuyambudzai zvinhu zvakakuomerai uyaitiite izvi muri dzenzwa nekurarama. Saka ndinotenda zvakare naizvozvo. Then ndichiona future yedu na Peter kutakataka express. Ya Peter munhu ane shungu iko zvine zvimunhu ari kunyatsoratidza kuti zvinhu zvikaizvi zvakutoda kuti inini ndimire ndini musoro wemba. Saka izvezvi ari kuita mavideos ane album riri kuuya mumwedzi watikubata iwoyu. I think vanhu vaichema-chema pane apo nepapo pane zvavainzwawo nenzeve dzavo plus nezvavanga vakajaira kuti bendi rangari ratonga imwe ndiye aiimba. Vane zvavanga vakajaira but this time
vachanzwa mutsauko zvakare. Ndinovimba kuti makore mashoma shoma ari kuteera iwaya akaramba achipusha sezvaari kuita iko zvino izvi. Ah, tinogona kuenda mberi. Tinogona kuenda mberi. Okay, muchengeti mashiri. Murisei mukuru wangu. Ah, mutsauko wa Peter. Peter moyo na tongai moyo ka. Ndiyo kuti tongai ndi baba. Peter mwana. Saka tikazvitarisa. Hapana pavanombofa vakafanana vanhu ivapo. Hapana anokwanisa replace munhu. Tongai moyo ndi tongai moyo. And a Peter and a Peter. Okay, zviri sei Innocent Mbanje. Inini ndakatarisa mashandiro anoita na Peter ka. Ndinonzwa ndichifara zvekuti do. Cause Peter munhu atakangosvika ku ground kwaita mabhora. Tikatomutaura kuti shamwari mamirira akatoita zvino nhasi pano apa ka. Atikutozongokusiya zvebora chitombosiyana nazvo ande kumagitari cause time iyoyo ndiwa vairwara wanga ari muhospital saka takatongonyatsoona kuti pano apa hapana mamwe maitiro kunze kwekutounza zita rapita moyo angomiririra baba wake nyangwe anga asatambopinda zvake mumusic asi ndakazotarisa improvement yake kubva patime yakauya iyoyo achibva kuno achisiya zvebora acho kumagitari improvement yake kubvira kutanga kumudzidzisa kuridza guitar woziko zvino anoridza shoisa chiridza lead achiimba zvino vasingaitwe nevazhinji vezera rake nevamwe vakasiwa nana baba wavo vakazotanga zvemusic Peter anoridza lead ende lead harisi guitar rinyore kuti unoridza unoimba nenguva diki diki yatashanda naye iyoyi but ndinonzo akaunza kusununguka kwangu kuti munguva diki diki iyo ari kumanager kuridza nekuimba Saka ndinotonzwa kufara kuti ah no munhu atango noti aiwa siyana nebhora uya kumagitari ndiye ari kwanisa kuita kuti mhuri yangu izvezvi idye aiwa ndinoda kuzvitenda zvikuru kwazvo ndinoda kuzvitenda zvikuru Prince Gadzikwa zviri sei hama yangu iya ndiri kupindura mubvunzo wako izvezvi Pama gitara, tunongoti rese gitara rakaoma. Asi zvinoendera nekuti kuridza musambo upi. Bhozi izvezvi mukandipa kuti ndiridze musambo wemadiface wairidzwa namudara sifas pachakada nditi. Unotonzwa manotsi ebhesi kuti pairidzwa zvimado. Zvazviya. Ukandipawo musambo iwoyoyo ndinenge ndakarerukirwa. Then unozondipawo zvakare kuti ndonoridza museve kana kuti ndiridze rumba. Ipapo zvakare unyatsoona kuti zvakare gitari rese rakadi gitari rese rakaoma asi inini ndichiridza zvangu randinonyatsonzwa kuti gitari rinonyanyondinetsa ibhesi bhesi rinondinetsa zvekuti cause mberi kubva tichiyemura tichiti tangarudza magitari madhara ari mberi uku vanoridza vakatasara mudhara ari kumacheso ivava Nevamwana Roderick Mdara vana Mofat Nyampandu vanoridza kudendera vaiva yapo. Nana Nasho kune Nasho ndiburu wangu aidza kuya mabhoizi. Wega ukanzwa pavanenge vachiridza nai. Undinonzwa kuti aiwa asi mafaniza tukuita panapa. Saka inini hangu irori ya gitari ndichiri nishunge kuda kunyanyoridzidza. Randakadherera gitari randonyasonzwa kuti ndakasununguka kana ndichiridza. Elite guitar cause ndokwanda kabva nako. Zvebhesi ndakatozongozvwanirawo panzira kuti ah Rangosiyo kumadziro rashayanoridza ndokuzotanga kwandakaita kukuridza bhesi. Okay, Simba Mungenge. Urisei mwana wamai. Mbvunzo wako ndinawo pano apa ndoda kuupindura. Inini my best lead guitarist so far kubva ndichitanga music kusvika nhasi. Ndinoisa mudhara wedu senior lecturer Nicholas Zakaria pamberi. Zvakare ndina Donald Gogo na Neo Nyazanda. Vakomana ivava inini ndakazoteerawo mashure ndichidzidzira zvangu but ndega ndanyatsonzwa kuti yes
kumberi uku kune vanhu vari kusakura nekuzunza aiva vanopisa varume ivava ndatenda zvikuru simba ya poo kanyoka zviri sei mwana mai the most creative guitarist wandakamboshanda naye ndakazvitarisa munguva pfupi pfupi yandakashanda kuorchestra mberi kwazvo ndakadzidza zvakawandisa kubva kuna Noronya Sanda ndakazvitarisa zvakare ndinoona kuti ane ndizvo ndikamutsanangure sei cause munhu uyauya zvinhu zvaanoridza munhu anofarira kuridza zvinyowani pese paabata gitara anoridza zvinyowani aumbofa wakanzwa kuti aridza zvaakamboridza paipai nezvizvi zvafanana nezvizvi zvafanana nezvizvi zvafanana aiwa ndinomupasando muchinda uyauya ari creative melodi irimo mumusoro make ende gitara racho anorigona nekurinzwisisa zvakare haadzokorodze zvaakamboridza okay joseph msara zviri seiko nai joseph alright mutsauko uri pa 4 string bass ne 5 ndevekuti kazhinji kacho kana uchita lesekuita copyright ukadaita copyright yesong yakaridzwa ne 5 string iwe uchishandisa 4 zvinokunetsa zvibude because 5th string iwe unenge usina hauiwani then inini ndinoshandisa 6 5 haku 5 ndakatoyambuka ndinoshandisa 6 pa 6 string paipaya pazviri nyore cause handina leba yekumhanya nebhaa rese zvandiri kuda zvese ndinozvaona ndiri panzvimbo imwe chete handiende kure kure saka ndo advantage ye 6 string randoshandisa but ivo vazhinji vanongoritizwa tiwaya twacho twakawandisa twakadii twakadii rakaoma aiwa rangooma kungoridzidzira worijaira unenge unenge watorerukirwa nebasa cause hauchaindi kure kure zvese wangozvionera padhuze hai Derek mhere kumombe yandipindurewo mubvunzo wamandibvunza panapa inini ndoridza magitari ese ndinoridza lead ndinoridza rhythm ndinoridza bass iko kutakataka kwandoshanda uku kubva dhevaripo vaindipa mukana wekuridza marhythm vaindipa mukana wekukombosa zvakare marhythm ndikombozerewo rhythm yesongi undipirewo rhythm istori aridze ndo rhythm yandirikuda ndotokomboza rhythm ndomudzidzisa ndikubata so ndikubata so otora izvozvo oridza pane pamwe pacho ndevatoti iyi songe handisi kuda kuridza lead ndotoridza lead mustudio kana kutokorekta mamistakes avanenge vatoita dehwa mustudio kuti no izvi ndikutadza kuzvigurisa zvakanaka ndiridziriwo zviri fluent ndotoridza pati aifaniridzwa nadehwa iyoyo palead ravaro vari kuridza ndoridza zvakare saka magitari ese ndinomaridza zvakafanana obvious makoni zviri sei mwana mai alright ndavaya nemhinduro yako pano song inonzi London ndii takaridza rhythm zveshuwa ikaridzwa bas naroni mutindo kwozoita inonzi zvinoita murudo icho ndii ndakaridza rhythm zvakare ndikaridza futi bas pasame song iyoyo saka obva mhero ranga rine 5 tracks kune inonzi ndinde makorokoza kune inonzi achata neinonzi ndaparei idzodzo dzese dzakaridzwa naroni ini ndakaridza 2 songs London iyoyo rhythm zvoita murudo ndikaridza rhythm nebasi JT zviri sei sei baba ya inini masounds angu ebasi anongouyawo pamwe pacho kungotsvaga zvimwe zvinotouya musoro wotozongozvitsvaga pagitari because melodi unenge watova nayo musoro kana kutoridza muridzo chaiko chaiko ndozvounosvika kugitari rangu ndozvitsvaga kuti muridzo wananichiridza zviripo here pagitara pamwe pacho ndototsvaga ndozviwana pane pamwe pachowo zvakare ndinokwanisa kupihwawo saundi nomwe munhu handine saundi yebasi iri kudai saka akandiitirawo nemuromo ndinogona kuzozvipotsa hangu negitari because muromo unodya munyuka une maitiro aunoita atisingakwanisa kuzvitsvaga tikaauwana pagitari asi ndomawanira andoita ndinogamuchirawo zvakare saundi dzekupiwa nevamwe kuti ndiridzirewo so ndotoridzirawo saundi yakafanana iyoyo
ndichidaro ndomashandira ndoita. Right, she's styles. Ndipindurewo mubvunzo wamandibvunza panapa. Inini andinzwisise manyorero aitwa masongs na Tongaimon. Kosi pane pamwe pacho isu taiti tichiridza magitari aigona kungoerekana atotanga kutoimba malines amusiri kuziva kuti zvaari kuimba zvakakupi, asi munhu iyoyo aiitazve zvekunyora pasi kana kuti nerimwe zuva ndakambonzwa achiti ndarotswa kana kudii. Hanu munhu aingoimbawo zvekutoitika muvanhu zvaangonzwa zvekutaurika izvozvo kuti maslang mets kudii kudii izvozvo izvo ndo manyorero aitongoita masongs ake zvamuri kutaura imimi vanhu izvozvo izvo netumaslang tupisa panguva iyoyo ndo zvaingotora otozvisa musongo. Okay, jabu makanjila ne? Zvikusei guru rwangu. Right, inini ndingangoti kugakamoto jimbo stars ndokwanda kangodzidza kwenguva diki diki. Ipapa ndipapindure pane veruzhinji vane muvhunzo vanogara vachichema nguva zhinji kuti ndakatiza bendi. Kugakamoto jimbo stars inini ndakangouya ibhendi ranga rakakwana, ranga rina drama, bassist, rhythmist na bassist vakakwana. Tuwa chwe mazikoma angu, wanu wachaka shaika. Aini chakanitsa kumulani. Asara ndi leader wawo vari kumulani. Inini wadakangu ya nikaziziswa. Se bendri mumuri. Waka nditendera kudarika. Ndo pandato warapaya mdaka zoenda kuna ngoma suma kandivele. Jakare izi, inini andina band rangu. Asi ndine music. Apo nepapo ndine msambo wangu andino farira kuriza. Ndine masongs angu andino tonyora. Ikuti ndika kanandaka sunungu kajia izi. Ndino tomono tzikisa. Masongzi wayo achitorirwa parendio asa handina bendi zvangu ndinotenderwa neutakataka express kuti ndiite project yangu ndichishanda ikoko. Chief neoreka murisei mukuru wangu. Yeah, my best moments with utakataka express was I'm not sure negore kuti gore ripi ratakaita show ye tourism mu HICC mu Rainbow Towers. Tantri mabhenda akati wandei including orchestra mberi kwazvo yaivekwa ipapo. Takaridza vanhu vakanakidzwa. Vanhu vakati tikanzai menyu yakwana. Ndiye vanga vachibva pastage tikabva. Tichingotanga kuisa magitari mumabhegi zvikanzi anobva ipublic demand. Dzokai muridze. Show iyoyo yakandinakidzwa zvokuti even nanhasi. Ndino zvinotondiremera kuti tanga tanyatsobatwa nemwoyo upi because panga paine magiants. Atoti ndo magiants edu muno muZimbabwe vanga varipo pashow iyayi, but takasaridzwa tiri isu stega takanzi dzokerai vanhu vachiri kudai. Saka show iyoyo ndinoirangarira ndikangano up to now. Right, ma albums andakaita inini kutakataka express ndakatanga kuzadza pana chingwa ndopane masongs evana ndinde makorokosa na London chuyo kabata mwenje idzo dzidzi. Then ndaka pakana kadhewa vanapinda panyanga nanaye toita basa muridzi wenyaya dzichidaro kusvika tasvika pana Peter. First album rakazoitwa na Peter rinonzi Mushonga Mukuru iroro ndanisipo ndo album rega reutakataka randisina kuridza kubva pandakajoina cause ndo gore randanishanda na Ndara Energy Mutobi. Saka maalbums mamu esai kusvika izvizvi abita kusara kwera kanzi Mushonga Mukuru rakaridzwa ne ngomana nomano watoshanda naye. Inini ndine song yandofarira inonzi Chubvu yataka imba nangoma tonga. Songo iyo isongo yekuti ikarira even nhasi kana tikairidza chaipo pashow. Ya inondifungisawo kure kure cause isongo yatanyatsoona kuti dewa chayaiti kana songo iyo yakurira amunotonzwa kuti takuona Tongai asiri watandizvimbori nai pesa pane zvai. I think pane vanhu vanga vakaimbirawo songo iyo handizivi cause isongo yaiti kana akaridza songo iyoyo awege watanyatsoona kuti panapa kana stage yanga ichirema awe yakufamba manje
kana wando kanda mari wano wakusumuka wachukuya kustage wachukuisa mari mumo wachikanda wachukuisa saka hii songi yukuti na nasi kana paino rira andika ntoto mbo shiramba tu ndi sitakari za songi ino ndi nagiza shisinga iti message ya jose sinima gitari Right, inini ndine wana washanu ndi mzimai yukaita mbalike pavana ndina Ashley Koni Mishi anotidaishe na Audrey kwa kumana kuna Koni na Ashi wanofarira uzwe music asi musambo wanofarira ndo wachimani manji wese mtanzo kuli saka ini pachangu zvangu wari kuti vanhu vada kupinda murwendo riku imbo ndaifunzira kuti dai vakaita vakadzidza museve ya vakafarira museve tokwanisa kubatsirana kuti ti ndo musambo wakandirerukira kana tichivadzidzisa zvedhanzo izvi handinobvira ndakazviita saka kuti ndingavapusha kuti imbai musambo iwoyo handinganyepi asi vakatoti handei kumuseve aiwa zvizhinji ndinokwanisa kuvatsanangurira kuti no zvinhu izvi tikafamba takadai zvichatisvitsa apa tikafamba takadai zvichatisvitsa apa ya ini ndinoti zvangu ndine ukama hwakanaka nevakomana ndoshanda navo vazhinji vacho vadiki kwandiri but ndinongovapawo respect zvakadaro hazvinei kuti ndakauyawo kubhendi ndane chinguva ivo vakazouyawo pakati apa asi donzo redu rimwe chete tinongoti tirambe tine rudo rwakadaro tirambe tichiziva zvakare kuti kurarama kudai isu hadzisi nyasha dzedu inyasha dzamwari tine vakati wandei vataishanda navo vamwe wacho izvizvi vanobvunzwa even nanhasi cause vanhu vanokachiona mavhidhios ako uyaripi asi vamwe vevanhu ivavo vakatoshayika hatisisinawo panguva yatirinei saka mukushanda kwatoidai mototokurudzirana nevaripo yakuti vakumana ngatizivei zvatiri kufambira cause chimwe chinhu chandoda kuti nditaure panapa chinopa kuti tikanganisike chandoda kuti vamwe maband members vokwavari vazive tikasaziva chinangwa chekwamutoko kwatiri kuenda kunoridza tikasaziva chinangwa chekukaribha kwatiri kuenda kunoridza ndinoona pamwe pacho zvinhu hazvizotifambire zvakanaka ndokana tichitaura ndine mumwe mukuru wandowirirana naye anonzi Commander Max kana kuti kwashe memori munyono mukuru uyu munhu anotisapota kutakataka express yacho yese nenzira dzakasiyana pamwe pacho kutiperekedza mashows kwatoenda nemota pamwe pacho kungo atenda kwake show yedu izvozvo zvega zvine zvazvinotiita cause vanhu ivava vanenge vane mhuri dzavo dzavanenge vasiya vachiuya kuzospenda time yavo kana usiku wese tinawo kumashows kuyakuya saka tichida kuti serudo rwatakangopiwa nevanhu tirambewo takangobatana varambewo vachiuya vachingoona kutakataka express yavo yakakwana yakadaro saka ndinotenda zvikuru kune vanotitsigira vese kuti regai kupera rudo tingatadza zvedu pano nepapo zvese zviri mumaziso enyu ndimi munoona musanyare zvakare kutidzora musanyare kutifonera mafone numbers aripo tiri vanhu oga hatisi mhuka tinotsiurika ndinotenda Alright, kuma fans angu nevamwe zvavo vanoda kudzidza kana kutsigisa music yavo. Zvichienderana nekuti ndakasununguka wose kubasa kwandoshanda. Ndino kwanisa kubatsirana navo zvakare kutsigisa music yavo kana pane kumadoro kuti ndiridze. Kune vanoda kudzidzawo zvakare. Zvinongoenderana nekuti ndakasununguka wose. Ndino kwanisa zvakare kuvadzidzisa. Namba yangu ndo iri kubuda iyi. Saka munongondibata ipapo tongotaura tichiwirirana hapana kana chakamboshata kudzidzisana ndo zvinhu zvikuru tisimudzire music industry ya kumafanza angu nemadhara vanotisapota vakafanana na Michael Nananga vana Peter Nkowa na Chairman vana George vana Boss Benji Chivasa
Ane waka wanda, wana kuda, wana logistics, wana boss yala, wana boss chikea, waka wanda, nika kupeze hii ni mazita, asikuwa mwiri koko, mwotozi watu, ndimi vedu chefu chefu. Tinongo titukula rama zvedu, asi ndimi kawarungu wachu, zvinotacho zvakango omera tese, nekuda kwedenda ririko rire COVID. Please, madara tongo ti mask up. Kuda mwari vachatsanganisa zvakare, hatizivi musine nguva. Asi regai kuti siyaka, zvinhu zvacho zvakaoma iko zvino. Hatisi kushanda, zvasiyana nepai pamaiuya kumashozi, muchimboti pao mari. Muchimboti tsvagana, asi mukurudza kupi? Adarika ine pano, hatikwanisi kuenda asi pano mutoro mari refuel. Zvese izvozvo tichirungo zvitarisira kubva kwamuri. Cause panguva yatiriko zvinezvi, handongo yakanyanyooma. Cause vamwe vacho vaingorelaya nemusic yega. Saka iko zvino hatina rimwe tsime ratingati ndopatichanoponera. Zvese tongozoserawo kwamurika. Ndimi varungu vacho. Saka mugopota muchitirangarirawo pano nepano. Tozova kuti zvakaomawo kwamuri mune makambani. Mune muriwo dzenyu zvakare. Asi magara mune zvimwewo zvamoita zvekutenderwa nenguva yatiri ino. Saka tongokumbira kuti murambe muchingotirangarirawo.